Kuti pakapfurwa mutangadura taida kuti vanhu dai vabatwa vatongwe mutongo wakaomarara. Vanhu ivavo vakangobatwa ndavangochekwa makumbo avo vasafambe kana kahwana. Dangwe muupenyu uno neupenyu hunotevera futi kunyange vakazodzoka. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Mazuva apfuura nyika yeZimbabwe yakafumoudzwa mashoko aisuwisa Baba Mutangadura, murume ane mabhizinisi kunzvimbo yeRuwa. Ashayika mushure mekunge mumba mapinda vanhu vakamupfura nepfuti. Nhasi uno tauya kumba kwavaMutangadura papurazi ravo reLishane uko kwavaitirwa misa. Vataura zvakanyanya pamusoro pemabasa aJoseph Mutangadura, ayo aati mabasa anooneka nekuti munhu aichengeta shirikadzi nenherera, zvokuti nhasi uno haisi mhuri yekwaMutangadura yarasikirwa chete, asi mhuri zhinji dzaichengetwa nemurume uyu. Upenyu hwavo vakatorwa pane pasi vane makore mashoma kudai, nenzira iyo yatisina kumbotarisira kuti zvichaitika, asi mwoyo wavo uri mumaoko aMwari. Vanhu vese vanga vachipupurira tisati tatanga misa iyi, vakatopupurira mumwe nemumwe vachitotaura kuti takabatsirikana, takafamba zvakanaka navo. Havana kungoratidza kuti ava munhu wakaipa, kunyange kuungana kwataita kunotopupurira pachena kuti ava munhu wakanaka, munhu wakarurama. Saka tinovimba kuti mweya wavo uri mumaoko aMwari chokwadi. Isu tauya kusonyaradzana, tauya kusosimbisana panguva iyi, tauyawo kusonamatira mumwe nemumwe wedu kuti tinyaradzane, tichisiva kuti Mwari akamutorawo nenzira yatisina kufungidzira navo. Inini ndinorangarira Baba Mutangadura kubva pandakavaona mugore ra2009. Nanhasi pavakashayika, kusvikira pavakashayika, vaionekwa muchechi vachiuya vakapfeka sezvamuri kungoonawo papicha apo, vakapfeka chita chaJosefa. Vairatidza kuti vakavimba naMwari, vakabvuma kutungamirirwa naMwari, vairemekedza vanhu vaMwari, vairemekedza zvinhu zvaMwari. Sezvamakango muchipupurira kuti vakavabatsira mhuri dzakawanda, vanga vachitsigirawo kiriki Sunday Catholic ravaipinda, vanga vachibatsirawo nenzira dzakasiyana siyana. Inini pachangu dzimwe nguva ndinotonyara kutaura nevanhu vanoremekedzwa zvakanyanya pamusana pechiremera chavo, asi kunyange ava Baba Mutangadura vaisvedu kupisa zvakanyanya, was a simple man. Vaisvikika, kunyange pandinouya pamba pavo vaindigamuchira zvakanaka chaizvo. Kugamuchira hakusi kureva kuti baba mauya makadi, handisi kureva izvi. Kugamuchira zvinoreva kuti vaigamuchira kunyange masano atinenge tichivapa, ndiko kugamuchira kwakanaka, kusvedu kupisa. Vaikwanisa kuremekedza vapristi vavo, vachigamuchira shoko ravakataurirwa, vachinyatsogamuchira izvozvo. Ndipo patinonzwa kuti munhu anosvedu kupisa sei. Saka ivo vanga vachipupurira, tose tinopupurira kuti vaiva munhu wakarurama. Pakati pevanhu vauya pauya zvakare vaishandidzana navaMutangadura mubhizinisi ravo irori rekuita zvemombe, uyo ati vaishandidzana zvakanaka. Every cattle farmer can benefit from Joe's intervention in the cattle industry. I know Joe to be a very humble man and a professional man. Nothing ostentatious about him.
He was an absolute pleasure to deal with, and we were humbled to deal with Uncle Joe. All I can say is that I will seriously miss him, and the whole industry will miss him. May his soul rest in peace. Pavanhu vataura kumba panga paina minister weYouth Honorable Tinotenda Machakaire avo vati zvakaitwa izvi zvinhu zvisina kukodzera zvachose. Munhu watakaunganira pano vanoziva chokwadi vanoziva chokwadi vanoziva mwoyo wake. Mwoyo waMutangadura ndodaira kuti vanouziva kuti Musoni haana munhu waanga achikosherana naye. Tanga tichigara tiri pano tichiuya pano every time akaita problems ake tinoaziva. Ndinodaira kuti paari achatibatsira semuzukuru wangu Musoni, kudai matibatsira kwamuri ikoko ndimi makaona zvakaitika. Vanhu hatisi kutaura tikutaura zvatisingazivi nekutanga tisipo, asi murume akavarapa akaona zvakaitika. Ngatitaurire kuti zvakaitika zvakabva kupi. Zvireutse mwoyo wevanhu vose, zvireutse vana vokwaMutangadura, zvireutse vazukuru vangu vose vokwaMutangadura. Nekuti tichavengana, tiri kutaura, tiri kushora, tiri kuvengana, tiri kutaura nepake, but hazvidzose muzukuru wangu. Tanga tichibata pamwe chete tichiswera tese, zvandinazvo zvizhinji ndakazviitwa naMutangadura. Zvainazvo zvizhinji ndakamuitira muzukuru wangu. Saka anoziva chokwadi ndiye akavarapa. Kana paine vakabata vanobatwa pamuzukuru wangu, muzukuru tiratidze bhozi ndovakazviona. Vari kutaura vakanga vazipo, asi vari kuisa majarini, vari kuisa shuga, vari kuisa zvavari kuisa soda kana kuti sauti kuti zvivavirire, asi iye ndiye ari kuisa zvakaitika. Saka ndokumbira Mwari wekudenga, chechi yose yeRoma iri pano, ndapota tibetsereiwo kuti Mutangadura kwaari kuenda ngaafambe zvakanaka nemwoyo wake tese tinouziva. Nyika yese iri kuchema, ukaona anotaura zvaari kutaura haazive Mutangadura. Mutangadura muzukuru wangu anobva kuhodza, vamwe vakatozodzi tatisingazviziva anobva kuhodza ndokumusha kwake. Vanhu vese vari pano vabva kumusha tisu tinoziva Mutangadura. Saka ndodavira kuti kana paine ari kutaura chaanoziva ngaauye kumberi atipe umboyo hwakakwana zvitisunungure tese. Handidi kuti mutaurire muri mumamikoto nekuti isusu tinoziva Mutangadura. Haana munhu anga achichengeta mhuri dzakawanda, anga achiitira vanhu zvinhu zvakanaka. Ndiani achatiitira? Kana iwe wakamutora unozvigona uri zvaaitiitira. Iwe wakadhisaidha zvawakadhisaidha, kana uri pano unozvigona uri zvaakatiitira. Saka kana usingazvigone, Mwari ngaakutonge matongero chaiwo chaiwo, nekuti uri kurwadzisa mwoyo wakaoma. Musashoropodze, musataure kwamusina kuswera. Mutangadura anga ane mwoyo wakanaka. Mutangadura aiti kana uri Roma ari kutaura kuti apa mandirwadzisapo wandikanganisira. Saka paari pano pamuzukuru wangu ngaatibetsere. Mapurisa ari kuita basa ravo. I know we'll get there. I know the culprits will be brought to book. Nyika ino haitwe zvinhu zvakaitika pano zvikarova zvakadaro. Muri yekwaMutangadura zvakaitika pano hazvirove zvakadaro. Pane vana vakawanda vainoti baba vachati baba kunani. Pane vazukuru vakawanda vanoti sekuru vachati sekuru kunani. Saka tese ndinodaira hama dzangu kuti chinotibatanidza kubatana, chinotibatanidza kuisa musoro pamwe chete, chinotibatanidza kuchema tiri pamwe chete, chokwadi chichabuda. Ende kana chabuda toda kutarisa kuti iwe ungochita zvaungochita ungochizviwana kupi. Will come after you. Tichatarisa kuti iwewe zvawakamuuraya akanga akutadzira chii. Iwewe zvawakamurudzira pfuti akanga akutadzira chii. Kuteera munhu mumba make unomuuraya mumba make, zvivindi rudzii izvozvo. Hakuna zvivindi zvakadaro. Tingaite mitauro yemumikoto, tingaite zvinhu zvati zvokuita hazvimutse Mutangadura. Hazvimudzose uyu. Mungataure mukata zvese zvamuri kuita asi hazvitidzosere muri magamba riri apa. Iri ranga riri gamba pakubetsera vanhu
ranga riri gamba pakushanda nevanhu. Saka ndodaira kuti kuvazukuru vese vaMutangadura, kana paine zvamunoda kuziva nezvaMutangadura, uyai mutaure nemagareni pasi, tibatsirane, tinobata dambudziko riri pano. Munhu akapora mhosva achabatwa chete. Uyo ndiye anobatwa musoni. Hamungaregedze mbera imuka inogara pasi, inotsvaga nepasi. Ngaitsvage kuti munhu akandorera muzukuru wangu ndiani. Ndodaira kuti vose vachazara pano, zarai mine runyararo, zarai mine kubatana. Hakuna chinogadzirwa chikorongeka muchivavana. Hapana chinogadzirwa chigotaurwa chikarongeka kana muchirwa. Zviri kudiwa runyararo, buditsai solution. Makaungana semhuri muchitsvaga kuti chii chakatikanganisira, chii chatakakanganisira munhu akatiurayira baba vedu. Vazukuru, chiri pamberi pane zvese kutaura, usatye. Mwari chete ndiye ari pamberi pedu. Ngatiise munamato kuna Mwari. Mwari anotipindura. Vari kuziva zvazvakaitikirwa izvi. Vari kuziva kuti akaita izvi ndiani. Tese nemaziso edu hatigone kutonga. Tese nemiromo yedu tingataure miromo yedu haitonge. Tingataure miromo yedu haiunze judgment. Mwari ngaaunze judgment pachiitiko chiri pano. Kuna Mutangadura musoni, fambai zvakanaka. Magarwa kwakanaka, makachengeta nherera, makachengeta shirikadzi, makachengeta anotambudzika. Vana vasara vane misodzi pamatama. Tinoda kuti kwamuri kuenda ikoko, minamato yedu, nepfungwa dzedu, neshuviro dzedu, Mwari dai atiitira zvakanaka. Kuno chechi yeRoman Catholic vari pano, ndoda kukutendai. Maperekedza muzukuru wangu, rega aende murunyararo serunyararo rwanga agara ainako asingavava nevanhu. Kana paine vane zvavari kufunda, ngazvitaurwe muzukuru wangu aratsikwa. Mwari vakuitire zvakanaka. I thank you. Mwana wavaMutangadura ataura akamirira mhuri, ataura nhoroondo yaMutangadura iyo yavati vakashanda kubva vari kuhwedza vachiita zvekuveza. Joseph Mutangadura's life was tragically cut short on the 18th of August at his prime at the age of 68. Joseph Mutangadura, fondly known as Mdara to most of his workers and Uncle Joe to most of us, was born in Wedza on the 6th of April 1957 to the late Ephraim Mutangadura and Bea Jesse Mutangadura born Mutasa. He was the second child in a family of 7, 4 girls and 3 boys, of whom only 3 girls still survive. Joseph Mutangadura was blessed with a wide family and proved to be a loving and devoted father to his 20 children, of whom 18 survive. He was a hard-working individual, fitness fanatic, and health-conscious man, whose life started from very humble beginnings in his rural home in Wedza. His father sold cattle to sponsor his carpentry training, after which he plied his trade as a fine and exceptionally talented carpenter in Wedza. He became popular for the fine wooden pieces he produced, sometimes from trees he cut down himself. Joseph Mutangadura went on to work for the National Electricity Entity in Usape, now known as ZESA. Not satisfied with being a mere employee and carrying a bigger vision, he moved to Harare, where he set himself up in Glenview, doing his carpentry, and ultimately set up a fully fledged hardware store. He bought his first house in Glenview, but he had big dreams. He invested in real estate, buying various properties in Glenview, and ultimately buying a house in Mount Pleasant at a time when living in Mount Pleasant was a pipe dream for many. He acquired a plot in Waterfalls, where he started the farming venture and where his interest in farming grew. However, Joseph Mutangadura envisioned an even bigger picture. He understood the science of business. It was in his DNA. He understood business strategy. He understood business re-engineering and consolidation. He therefore did not hesitate to dispose of several properties in order
to buy Leshine Farm in the early 90s. Together with his wife, the late Petronella Bon Madzimure, they worked extremely hard, building their home on the farm from scratch, establishing the abattoir and creating what has come to be known as the famous Mtanga's Hideout, while establishing several other business ventures and outlets elsewhere. He was passionate about cattle and was a familiar face and a regular at the CC Cells cattle auctions week in, week out. His wife sadly passed away on the 2nd of January 2005. But even after her passing, he continued to build and nurture the farm, turning it into both a thriving business and a haven for family and community gatherings. He gave many Zimbabwean musicians and artists their stage performance breakthrough. Joseph Mtangada did remarry on the 21st of December in 2006. That marriage ended in an extremely difficult divorce, which was finalized by the High Court of Zimbabwe on the 19th of June 2025. Sadly, he was a traumatized man in the last 9 months of his life. Many would not have known because he continued to wear a smile and still continued to help others. Mdara was selfless. He understood the power of empowering communities. He did not forget his roots. He employed many young people from Wedza, and many have gone on to build thriving lives, stemming from time in his employ. Although he was a very private person, he was a philanthropist at heart. He helped many children with school fees. He financed many indeed. He sponsored many community funerals. He gave a lot, but he gave away from the cameras. His generosity was as boundless as it was discreet. There are no words that can capture the man that Joseph Mtangada was. He was larger than life. He was a visionary. He was a businessman by excellence. He was hardworking. He was diligent. He was a man of faith, worshiping in the Catholic Church. But above all, he was kind. He was generous. He was loving. He was all-embracing. He was a unifier. He has left an indelible mark and a gap that is simply impossible to fill. To the immediate family, he was a father to all. His wisdom, humor, and warmth made him a constant source of comfort and inspiration. He was the glue that bound the family. To the wider community, he was a mentor, a leader, and a visionary. To his friends, he was loyal and dependable. Indeed, a giant has fallen, and the whole ecosystem lost. His tragic and horrendous murder has left many questions. A dark cloud has engulfed us. The world is definitely a poorer place without him. Yet, his light will never be extinguished. His story and legacy will continue through the lives of the Mtangada family. The strength of his community and the faith he so firmly upheld. All we can say is, may justice be done. May his gentle soul rest in perfect peace. Vamuthangadura vaenda kunovigwa kusimetri iri paGorogoro monzi 10 off. Motokari dzanga dzakawanda, asi vanhu vazhinji havana kukwana kuti vatakurwe nemotokari kana mumabhazi. Vamwe vafamba netsoka kubva kuparazi ravo. Tata nomwe muimbi ati akakurudzirwa navaMutangadura kusvika aite video yake. vaMutangadura ini ndiri muimbi wesungura, ndinonzi Leonard Chachikora Chipatapata Express. Mavideos angu pane song yakanetsa 2023
mavideos andakaita ipapo pasong inonzi Urombo Goodbye. Vamutangadura ndiwo vakandipa mukana kuti you are free kunge muchishuta mavideos enyu ese zvamunoda itai pano makasununguka. Song inonzi Urombo Goodbye ikaita number 11 pa National FM muna December. So ndiri kuchema izvezvi kubatikana munhu aiti pamukana wokuita zvatinogona zuva nezuva. Chii chamuda kutaura kuvanhu vakatora upenyu hwavamutangadura? Ndinongoti izvi hazvifaniri kudzokororwa kana kuramba zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvinhu zvinotibata, nyika yese tiri kuchema kudai, munhu akabata mhuri dzakawanda dzinotiraramisa. Even mavideos atakaita zvese izvozvo is through vamutangadura vaitibatsira mune zvakawanda. Tataura nevamwe vaiuya kuzotengesa nyama ipapo, vaiuya kuzotengesa nguruve, vaiuya kuzotengesa mombe, avo vati vaishanda navo zvakanaka. Isusu chatisunda kuti tiuye pano tizochema mukuru wedu vamutangadura inauye kuti tanga tichishanda nawo zvakanaka. Isu tinouya nemombe tisu maproducers vanenge vachiuya kuzotengesa mombe paabato pamutangadura. Takashanda naye zvakanaka murume uyu. Hapana chitsotsi changa nacho. Waiti kana ukati wabhuroka iwewe waitokwanisa kutoenda kwaari kutaura naye kuti mudhara mwedzi dzangu dzaenda paside ndipo mari achikupa, ende anga asingasarudze munhu kutaura naye. Kunyangwe murombo akaita sei aitotaura naye, aipinda mukati mevanhu. Zveshuwa munhu anga achitibatsira, tarasikirwa negamba. Muchinzwa imuti vamutangadura vapfurwa, zvii zvamuda kuti zviitike kuvanhu vakaita zvakadai soizvi? Isusu shuviro yedu ndeyekuti pakapfurwa mutangadura taida kuti vanhu dai vabatwa vatongwe mutongo wakaomarara, nokuti varasa upenyu hwavanhu vakawanda. Bhozi vanhu vakawanda vanga vakadhipenda pana vamutangadura, vanga vari baba venyika, vanga vari baba vavanhu vese, hama kana mutorwa, tise tatakabatira pavari. Saka tinoti dai vabatwa vanhu ava, dai vatongwa nemutongo wakaoma chaiwo. Dai vanhu ivava vabatwa, dai hurumende yagona nepainoedzana pakuti vanhu ivava vabatwa, handiti vopiwa mutongo wakaomarara. Plus vakabatwa vanhu ivava vafanira kuti vambonzi bheo, vombobuda, vombodi bhozi vakabuda futi tosanga futi nemakesi akadaro. Saka vafanira kuti vabatwa vafanira kuregedzwa. Chatinoda kuitira baba mutangadura, toda kuvaperekedza nekuimba semunhu aitichengeta. Vese vanhu vese vari kutaura, vari kungotaura kuti ndi baba vevanhu. Ukatarisa nyika yese yakoromoka kuuya kuzochengeta mukuru. Saka tinoti vamutangadura vazorore, vatirangarire kunyangwe nekwavaenda, kuti vasiya mhuri dzanga dzichirarama mukati memuoko avo, vachasara vari pakambani yamutangadura pane zvese zvaitwa navamutangadura. Tiri kungoshuvira kuti varambe vachiita sezvaita vamutangadura, nekuti tikatarisa kuti vanhu vanga vakaimbuloya vanhu vakawanda zvisingaiti, vanhu vaitorarama vachiraramisa nedzimwe mhuri. Saka kuchema kwedu isu kuchema kwenyika yese. Josephira iwe gamba, tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Josera iwe gamba, gamba redu. Josephira iwe gamba, tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Josephira iwe gamba, gamba redu. Josephira iwe gamba, tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Josera iwe gamba, gamba redu. Josephira iwe gamba, tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Josephira iwe gamba, gamba redu. Josephira iwe gamba, tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Josera iwe gamba, gamba redu. Josephira iwe gamba, tipeiwo nguva yekuchema gamba redu. Mimi musi wapfurwa baba mutangadura, makakwanisa kusvika panzvimbo iyi, mungatisana ngoro here kuti mimi makasvika mukaonei mukaitei? Right, zvishua tisu takatanga kutosvika panzvimbo ni wangu 3 akafonera kunze kuti pane zvaitika, kuti tizoziva kuti mukati mune zvaitika. Anonzi Tanaka. Tanaka akafonera anonzi mafaiti ndanzwa futi kurira mumba umo, handisi kuziva kuti chii. Mafaiti akamhanya bva amutsa vanhu, nekutya mafaiti akatanga kusvika pagedhi vadzoka bamutsa vanhu mukai. Isu tachangobva unongorara but tachangobatwa nehope. Hanzi vanhu mukai, vatamuka vatamhanya zvanzi kwarira futi kuyadhi. Ndara akadini akarobwa. Patabva kuti chimhanya patasvika mumba, zveshuwa tikatosvikawo ndara shuwa atodini atopfurwa takutosimudza nana baba Shoni namafaiti nababa 2
nemwana wacho anonzi F ndo wanga waripo. Takazoenda kuchipatara na F na mukoma wangu baba tu na mbuya na sekuru wangu wakarara kumberi kwemota wakaradzika makumboda ipata wangu achiri kufema vakavhara kumeso dai mbuya vaingochema vari kumashure but mbuya wangu aitobuda ropa sketi singezera ropa. Mbuya ndakagara nawo mashure but ndandazojegera sekuru because sekuru wakazoperera mweya wakusvika pa 10 of Mtangazi tauda kupinda kuenda kupi kuchipatara. Ndo pandakandakajegera sekuru pandanyatsoona kuti sekuru amahwani pandaudza mwangu anonzi Tafadzwa ndakagara naye mashure tatafadzwa chibata mbuya ini ndakubata sekuru wangu vari kumberi mota yaifamba shuwa taedza kusevha upenyu hwasekuru wangu but zvakaramba ndakaramba ndakazojegera sekuru kusvika kuchipatara. Ndichisvika kuchipatara vanhu vakazoona kuti munhu atodini atoshayika manesi vatoti munhu atoshayika takumhanyidzana nani nagogo tamhanyidzana nagogo tinosvika kuchipatara gogo vaingobuda ropa vachichema vachitadza kurwadzirwa but gogo hatina kukwanisa kuvaudza kuti sekuru wadini watoshayika. Gogo vakaramba vachibvunza muzukuru sekuru wako wapenyu here ndaingoti sekuru wapenyu gogo todambosevha upenyu wani hwenyu zveshuwa takadaro taenda nagogo kuchipatara tichisvika ipapo zvanzi mhanyai nayo kukliniki chipatara chihombe patapfuurira taenda kuchipatara chihombe tinosvika ikoko gogo vaitadza kurwadzirwa kasi gogo vaisarwadzirwa nekuti vari kurwadzirwa panyama yavo vairwadzirwa nezvinhu zvaungaona zvichidini zvichiitika. Vakandibvunza kuti muzukuru iwe sekuru wako wapenyu here sekuru wako ndapedzisira kuona wachirwa nepfuti ndikati gogo sekuru wapenyu but nini vairatidza kuti wakandibvunza kuti sekuru wapenyu here vaizoona kuti ndaitanga kuchema kuratidza kuziva kuti sekuru akuchidini akuchisina kuti it's okay gogo. Kasi gogo ndakazovazivisa tabuda muchipatara kuti gogo kwatakuenda uku sekuru akuchidini akuchisina. Gogo vakatadza kubatikana kasi gogo wangu warapwa ropa ranga ramira kubuda. Gogo wangu wachekwa ndakavabvunza kuti gogo machekwa nei zvikanzi sitomboziva because ndangonzi tasa pasi sekuru wako ndapedza ngona chirwa nepfuti kasi ndangonzi tasa pasi but ndakatochekwa roko rwangu ati gogo sana pana chamutombona zvanzi sitomboziva any movement kasi ipapa tinokwanisa kusvika panzvimbo tichibvunza kana kuradza kuramba tichibvunza gogo because gogo waishungurudzika zvakanyanyisa munhu anga akabatikana zvakanyanyisa nezvinhu zvaadini zvaona. Tikasvika pakudzoka kuchipatara nagogo. Chii chamuda kutaura kuvanhu vakaita zvinhu zvakadai so izvi nekuti makazvionera nemaziso enyu sekuru vakaperera muripo chamuda kutaura pavanhu vakaita zvakadai so nhasi unotaura muri vanhu vazhinji vari kushushikana nekuda kwerufu rwaMutangadori. Ini ndotaura kuti munhu akaita zvinhu izvika izvi dai nguva Mwari ka avatonga nemutongo wakaomarara zvakanyanya because ndinini ndikubatikana nezvikaitika nepamusoro pasekuru wangu ndichiona wachishayika. Munhu iyeye dai nguva vabatwa kana vangogara vafiramo mujeri vangobatwa vafiramo mujeri kana upenyu dai nguva nyika chaiyo vanhu ivavo vakangobatwa ndavangochekwa makumbo avo vasafambe kana kahwana vangogara varimo because zvinhu zvinorwadza kunganza momo ese ichichema because kuti munhu wese ari papa ane chekuita naMutangadura auya pano panzvimbo ino. Nevamwe vativo vaivashandira zvekuti vatoshaya kuti vachararama sei. Isi totobva kumarondero uku but ndio murungu wedu wataitoshandira tongo ndiye anga sponsor wedu kumaini yedu atashanda saka tatorasikirwa zvikuru zvokuti hatisi kutoziva zvichafamba sei ipapa zvokuti tiri pamarwadzo akanyanya zvokuti handifungi kuti tichaona mumwe akaita sei futi saka azorwadza. Inini baba Mutangadura ndo munhu anga nemweya une rudo, munhu aibatsira aichengeta vanhu vakawandisa pafamu pake. Saka naizvozvo ndotongoti kuya kwandaita kunhamo kwaMutangadura ndo zvandisundaidza kuya kunoko. Tochibva ipapo ndina vamwe bosi vangu ndinoshandidzana navo vanoita zvenguruve vari kuNorton, so we came from kuNorton tichiuya nenguruve kuAbatuwa kwaMr Mutangadura dzoslotwa dzoiswa chidhindo dzodzokera dzoendeswa nawo mabhushari, so it means kuti munhu aibata mabasa makuru. Chii chamunoda kutaura imimi nekuda kwemhando yerufu rwaita vaMutangadura? Mhando yacho yerufu runonetsa kutsanangura kana kuda kuzvinzwisisa kana kugamuchira, nekuti munhu ari kunzi akauya akavauraya nepfuti. Auraya nepfuti hapana chakatorwa, zviri kunzi just a cell phone 10 years. Satoti kungana kwatakaita mhomho yese vanhu tonzi munhu akaurayirwa phone $10 hazviiti. Maybe pane zvimwe zviripo zvatisiri kuziva behind the scene, asi
tabatikana. Even munharaunda yetinofina handifungi kuti pane mumwe munhu anokwanisa kuita sezvaita Mutangadura. Vane chemberedza vaichengeta, vaibhadharira vana mafees, vane mabuildings avanga vachivaka muzvikoro, mudzichechi, zvese izvo vaizviita vachiuza mari yavo yemuhomwe, kwete zvonzi vainobhega mari vachidii. Naizvozvozvo ndasvika kuno nhasi kuti ndione kuti vaMutangadura vazorora murugare. Ndofunga ndakatanga kuvaziva muna 2000 vachitoti advise wavo kuti vafana kunge upenyu wakamira so this and that then. Saka tiri kunzwa kurwadziwa nawo kuti unaita kuti pawa maadvise tasvikawo tozongonzwa from suddenly kuti munhu ndo zvasangana nazvo. Saka tiri kurwadziwa kuti pana vanhu vakaita zviitiko izvi hamene kuti dai kurunzi wabatwa ka pangadai paya Mwari wakukwanisa kupindirawo kuti tikwanise kuvazivawo nekudii. Tiri kurwadziwa zvikuru, hatina edu mashoko mazhinji ekutaura. I want to believe that we human beings, we are created by God. We are becoming more evil than the devil himself. I came as far as Nyanga. I'm called Stephen Matsanura. You see, I was with Mr. Mutangadura less than 2 weeks ago. Yeah, we talked. We were the bride there. We can't hate that. We can't go to the extent of being evil like that. It's very bad. It's very bad. Even if you want money, we can't have money through that way. Honestly, I want to speak to you. Yeah, this is very bad. We can't just have that nonsense. Yeah. Chii chamunotarisira kuti mimi zviitwe kuvanhu vakaita zvinhu zvakadai soizvi? Right. What I know, when the devil committed his crime, he was established as a devil. And I want to believe whoever did this has got to come to books. You get the point? Yeah, hatidi zvinhu zvakadaro. Ngatisadaro soka. Isusu tagara takungofa sehuko semabroiler chechecheche. What's the purpose of killing someone else? Pamanga asina gaurere kuti atorarame munhu takwenda kuno kushudha munhu kuti anga ngonzo. Kuita ngonzo. Zvinobuderezvo. Aiwa ngatisadaro. Ya inini ndabva Glenville. Glenville kune bhucha nebhawa remwana waMutangadura. Zvakatibata neshungu nekurwadziwa zvakanyanya kunzwa kuti vaMutangadura vakashaya. Because Munyaradzi ndio mwana wamukomana watinoziva mukuru. Toshanda naye Glenville. Ndiye atatu ndinge ndiri panapa inini. Rufu rwazo rwandirwadza zvakanyanya kunge ndinge ndiri panapa. Ini ndabva kubhindura. Ndarwadziwa toziva tese tiri vaini pano panyika. Nguva inosiyana but hazvinorwadza. Mr. Mutangadura waiendesa vana kuzvikoro mahara. Machembera vachipiwa chikafu chichi saka zvandibata-bata. Ndarwadziwa. Rufu murova waMwari but iri rufu iri harizi murova waMwari. Kudimbudzirwa. Tese tiri vashanyi pano panyika but kudimbudzirwa. Bozi munhu wauya achikupfuura nepfuti kudimbudzirwa upenyu hwako. Bozi sofa waenderera mberi neupenyu hwako. Saka ndarwadziwa. Mr. Mutangadura akabatsira vanhu vakawanda muno. Zvandoziva. Ndogara kubhindura but ndauya puno kuzochema Mutangadura. Ndotaura kuti ndarwadziwa naMutangadura. Ndakamirira kumune mushikashika weruwa. Ndoda kuti basa redu iso raAfrica tokushayi kwaita Mudhara. Because tatakura nobvawo paGeorge kusvika kwaMudhara Mutangadura. Toaione makasitoma toda kunofara iri Saturday kana Sunday. Saka tiringotaura kuti Mudhara ngavafambe murugare muzororo. But kubasa kwedu tirongorwadziwa kuti tabatikana zvakaitika nekuda kwaMudhara. Hama ndeyedu zvandiomera. Asi muchidimbu hama iyi dai ragona kunzwisisa tingaichengetedza sei kana tinganzwisisa sei kuti iyo inzwisiswe kuti yakakanganisa papi, chii chakaitika kuti iyo isadaro, chii chakaitika kuti zvinhu zvese zvinizosvika pakadai. Sataura nemuimbi nemukurumbiro womunomu uyo ari kuti akasimudzirwa nababa Mutangadura Saint Flo atasiya zvese uye akarwadziwa chaizvo nemafi
mafiro ababa Mutangadura. Ini ndomutora semudhara wedu, mudhara wangu chaivo. Vakatombotisapota, he's always been there. Mujeni redu irori seartist. Takatombouya paMutangadura pana tikatomborwa show inonakidza zvakaoma. Ende vakatiitira zvinhu zvese kuti zvive simple ende zvive straight. Ende saka munhu angangobvira kudhara achingoda kuti isu vapfana vake vechidiki tinge tichienda kumberi. So tichifanira kunge titori pano kuti tinge tichiona kuradzikwa kwegamba redu semudhara wedu. Tikaona rufu rwavaMutangadura rwabata vanhu vazhinji nokuda kwekuti vanhu vanoti Mwari ndo vanotora avo, asi urwu pane munhu akatouya akasvikovapfuura. Chii chauda kutaura pamusoro pevanhu ivava vekuti vari kuda kukohwa pavasina kurima, nhasi uno vatora munhu warutoti iwewe akakusumudzirawo? Zvakangoma zvinenge zvichiitika kunze uku. Hauzozivi kuti vamwe vanenge vachifunga zvakamira sei kuti vazosvika panzvimbo yekudaro, but tichazongosiya mumaoko memutemo. Mutemo unofanira kunge uchishanda ipapapa kuti tikwanise kuziva kuti zvingazosvika paextend yazvakazonosvika pekuti munhu angateverwa mubashe sei okuvadzwa. Zvinhu zvatisingambofungidziri, hatitombozvizivi, tasingambofungidzira zvinowanika kunze uku. Takutotanga kutozvinzwa ipapa zvitori zvinhu zvinyowani, ende mwoyo wakashata wekuti hatisi kuziva kuti zvabvei. Kuri kuti vanhu ava vabatwa semuimbi, chii chekuti ungati ini ndoda kuisa izwi rangu kuti vanhu ava kabatwa varangwe sezvizvi zvaunofungidza kuti vanhu ava vange vachiitwa? Ngavarangwe zvakapfurikidza, ngavarangwe muupenyu huno neupenyu hunotevera futi, kunyange vakazodzoka. Nekuti vakanganisa zvavaita, havana kukanganisira mhuri chete, one mhuri, asi vakanganisira mhuri yese senyika yese, kuti kune vamwe vanhu vakaita kunge isusu vaimbiwo vasina kana ukama navo chaivo, asi tanga tichitokwanisawo kutonge tichidyawo kubva paruoko irworwo, ende ruoko irworwo ndoravadambura. Saka ngavapanishwe iwo upenyu huno nehunotevera nyange vakadzoka. Tataura neumwe zvakare muzvinabhizimusi, Tinashe Mutarisi, uyo ati ane chivimbo chekuti vanhu ava vachabatwa, asi chikumbiro ndechekuti kana vanhu vakadai so ava vabatwa vasazodzoka zvakare mucommunity. Kwandiri zvangu Mr. Mtangazi was an icon, munhu wekuti as entrepreneurs taitoita look up to, and then over and above that even more arts industry tasenza nawo zvamanzwa sei ndachitaura kuti magigs taitoitira kubasa kwawo. Over and above that also mwana wangu anodzidza nemusukuru wepanapa. Chii chamunoda kutaura kuti yezvezvi tiri kuona kuti vanhu vari kuda kukohwa pavasina kurima, uye kunyange rufu rwavaMutangadura kuti vakafa paruoko rweumwe munhu, zvamunoda kutaura pamusoro perufu rwavaMutangadura? Rufu rwaMutangadura semunhu wese rwakandirwadza, zvinhu zvatasinambotarisira zvinogona kuitika. And panyaya muri kutaura yekukohwa patisina kurima, it's an obvious case, zvinhu zvakashata. Handisati ndanyatsonzwisisa even up to now kuti what really transpired, and unfortunately handina kukomenda kwandikanyanya kunyatsoziva kuti chii chakakonzeresa, was it a robbery, was it chii, but zvinongorwadza zvatibata. Chii chamunoda kutaura kunoita zvemutemo, nekuti dzimwe nguva kazhinji kacho ndozonzwa zvichinzi pane ma-armed robbers vauraya kwakati asi vanga vari on bail. Chii chamungade kutaura, nokuti dzimwe nguva tiri kuona kuti vanhu vari kuramba vachiita mhosva idzi vanenge vakambodzipara, vopiwa futi umwe mukana wokudzokera futi muvanhu ava kuri kuti vabatwa vakaita usvinu hwakadai, munoda kuti vaitwe sei? Vanhu vanopara mhosva dzekuuraya, unozwa ndichida kuti vanyatsowana mutongo yakanyatsomarara, because ezvino izvi kana maona zvazvichiitika apa kuti even chechi payanga ichida kuti iedze kuimba ichita sei, community yanga ichita sei, yanga ichibva yaenda pamusoro, kureva kuti Mr. Mutangadura munhu wekuti akanyatsoaffecta community zvekudaro, and vanhu vese vanga vachichema apa nekuda kwemunhu ane makaro, vese vava vakutoona upenyu hwavo pamwe husinganyatsoende zvavanga uchifanira kuita. So I really believe kuti vemutomo vanofanira kunyatsoisa mitongo yakanyatso yakaomarara. Over and above that also
unozwa muZimbabwe munomu titoriwo ndikatoti mapurisa emunomu anomboshanda zvekuti I'm very confident kuti mai manje tichatonzwa kuti CID yatobata munhu haazvoshuwa mapurisa emunomu anombomira hakuna mbavha dzinowanzoshandisa kupfutika dzinozongogara dzakadaro amene kana wakazvionawo I just hope ndozvichaitika.